Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri Zimbabwe paita nyaya diki panapa. But nyaya iyi kai yangoitika iri diki but kwandiri inyaya hombe yekuti Mnangagwa vari kunzi wakaunganidza 19 mabusinessmen nezuro vachitaura navo kuti vakomana uyai nemari every month mukwanise kunge muchibhadharawo muchipolisha muchisponsor kudonata mari kubato reZanu PF. Honestly nini hangu ndakazvimirira, I'm not happy. Ameno kana kune vamwe. Rekedza ndinyatso kunzwisa mataurikiri azvakaita panapa maitikira azvo in detail so that inini ndikazotaura unoona ndasirira. President Emmerson Mnangagwa on Tuesday held a closed-door meeting with leading business figures, including Sakunda Holdings owner Kudakwashe Tagwirei, where participants agreed in principle to provide monthly financial support to Zanu PF, according to sources briefed on the discussion. About 19 businessmen, such as Geopomona Waste Management Private Limited CEO and Executive Chairman Dr. Delish Ngwaya, attended the meeting, which was also attended by Zanu PF Secretary General Jacob Mudenda and Treasurer General Patrick Chinamasa. Some of the attendees traveled from outside Harare, including from Bulawayo and other provinces. Party insiders say the engagement marked a shift towards a more structured relationship between the ruling party and sections of the business community, with discussions focused on sustained financial backing rather than a work contribution. The meeting is seen as part of Zanu PF broader mobilization strategy, signaling a move to formalize funding channels as the party strengthen its operations. Ndo mataurikira ari kuita nyaya yacho, but zvoda kuti tibatsirane because kune dzimwe nyaya dzekuti vamwe vanoti atichadewa nene criticize president, ukacriticize president tobva tazokubata toita sei. Challenge accepted. Ndiri panapo ngationesani. Challenge accepted. Chinhu chekutanga inini chandino expecta kumunhu kana ari muofisi yapresident iyaya anenge ari baba wemunhu wese, by thunder by fire. Chero isu tese maZimbabwe ukatoramba chero kuri kudheni kwako kati president ukuita sei, but ndiye akagara muofisi yacho president. Because chinonzi president takachitarisa tisingadi kuti nharo dzisina musoro iofisi ye ndosonyana kuti that office inotorwirwa navanhu vakasiyana siyana. Anachamisa kutodzoka vatodzokazve vakambobirirwazve kana kuti vakaita sei vaitazve whatever zvavakaitwa kumashure ikoko vakatoitwawo zvavakaitwa, but vachiri kuramba vachiita sei vachishingirira for that office, even though vanhu vachimudedza vachimute hey people's president, but deep down they know kuti that guy ukatoenda kuZimbabwe ukaenda kune imwe nyika beat in South Africa, America, kwaenda kwanzi who is the president of Zimbabwe, ukangoti chamisa unobvunza hayo papanapa unachonoziva. Even kana mutest examination ukabvunza who is the president of Zimbabwe unochekerwa ukazataura izvo zvanditi. So zvaari president kudaro ati expect kuti kana arimo munhingirikini handiti tine maproblems atichiri nawo munyika meme ekuti izvezvi ngatitarise ngatipindei kana kuti mupare meme mupare nyatwa iyo ari kunze iri kurenovetwa iri kuzoita sei vari kuzodididi. Ndakaona tumwe matenda kuti kwaipanana kune vanhu vemuZanu futi ndinonzwa nyaya dzemasilings vairi kurirana wanzi imwe inonzi chiyangeri company yagezawo yaitorana matenda imomo necompany yaTungwarara mupare umu vanhu veZanu kwa already vari kubenefita. Hazvisi kuperera ipapo. The purpose of this meeting yavari kunzi vakaita nezuro yanga iri yekuti hanzi mabusinessmen vave vachisiya chehuiri mwedzi wega wega vachisapote bato reZanu PF. Ndopatiri kuti aiwa president uyu anenge ari kutadza basa pakuti iwo ungambouya uchisimbisa kuti mabusinessmen vave vaise mari kuti vachisapote party. What is the party? Chine basa reiko chiparty ichocho? Muri kufokasa kwavari chinhu chine basa is Zanu PF more than the country. Mabusinessmen ngavauye vaite mudeme beat madonations or whatever kana kutonyorerana pasi kuti aiwa vanhu vedu havangafeka nemukurana chiisawo kana to 1% every business ngarise 1% yaro murumende mariyo ingotengwa mushonga so that mushonga ikwanisa kurapa vanhu mahara because tinakaunda uri kushaya. Hazvinomboshata uri president. I don't think kuti pane munhu anotsamwa in any business anotsamwa kuti pari kunziwo chingonza 1%. Handiti muri kuti mamwe mabusiness ndiye mazibhillion nemabhillion ponzi every month wochingonza eka 1% chero uri wemusika 1% yako 1% uri tax shop uri chiyu even you are a farmer everybody ponzi 1% it's a must. Ngatingotisaendana munhu wese hakuna anojambwa kaba ngaunze 1% yake yotanga kuteerwa chinharo yotorwa enze toda kuti timushonga muzvipatara first because vanhu vanopera kufa chunzi ukangosvika muzvipatara kwangonzi wadii ronzi tengai mushonga wenyu
Vanorapwa but unonzi tengai mushonga wenyu but ndakutengeswa mushonga wangu futi ndikuti ndauya kugovernment ningiriki inonzi hatina mushonga. Azvinakidze izvozvo. Even kuna vanhu vaningiriki ndingana yacho yakuuya makunzi mimi muri kunzi muri vanhu vezanu kurunzi kuda kupota chisponswa mari ukarwara ukaenda kuchipatara vatarise t-shirt kuti uri wezanu richi munhu wese ari kutosuffer that problem. That is the reason why patouya tichitaura zviri kurelata kune munhu wese, be it uri weZanu PF, uri weopposition, uri wekwani chero any political party yaunobva nekwayo, uri kutouya uchitaura kuti ndachajwa ndanzi ndichenge mushonga wechipatara, hauzomboenda wakapfeka t-shirt wobva kuti isusu tiri weZanu. Saka patinenge tatosangana neproblem yakaita sei panoda kuti pataurwe pagadziriswe. Hatitange kuda kugadzirisa nyaya yekuti mabusinessmen vaunganidze mari kuti vabuild party. No, to me it's a no. And the problem iripo pana vanhu veZanu PF ipapo uchitopedza kutotaura zvonzi wakuda kutoudzira mukuru wedu zvaari kutoita. Panototaurwa kuti hazvirambidzwi kuti muunganidze zvinhu zvekuti vanhu mabusinessmen vasapotawo party yavo. Handiti ngavazoita kokupedzisira, but chekutanga mabusinessmen poiswa wakatumwa policies nyanya kuti mana tanga takutokumbirawo panapo kuti kana zvichibvira ka 1% pamwana wega wega pogadzirwa nzi izvezvi tomboisawo kuti zvipatara zvinge zvichite. Then the other thing, kune imwe nyaya hayi marodzi anopedzerana because matogedzi ari kutora mari dzematogedzi ndo dzinofanira kunyatsoita plan yekuti ndikina marodzi vachaita vari kuita zvinhu netime yavo whatever ameno inozoonekwa. Hatingazodi kuti ndikine toda kutanga zvinhu zvakakosha sesa. Tine vanhu vakachembera munyika meme kutokura chaiko zvokuti hachatoende kana kubasa, haana kana any pension, haana kana kwakashanda. Todini nevanhu ivavo? Panoda kungoitawo kasalary nyana. Do you know kuti munhu ukamupa kana 20 US anorarama inokwanisa kutomusustain 20 chaicho hauzonzi wafa kufafa nenzara chaiko kunzi ndingakazovigwa paita guwa renzara uchipuwa 20 pamwedzi because unomanager, so unongorowa skillful yako. Anditi the other thing totaura kuti kune vakaremara vakaita sei mabusinessmen uyai toita sei panyaya iyi. Imimi wesocial welfare wemamogara apa chichi kushota nekuti izvo zitanoita nekunyaudzwa. Unoona munhu akaita sanikirisa Greatman ari kutowana gap rekuti ari kutoswera achitoshingirira achiti vanhu uyai ndibatsire kuti tibatsire vanhu tichiita sei. In a normal country uone ma-initiatives akadaro anenge akutoranawo yake inenge yatongowo just a foundation yekuti akungoitawo achingobatsirawo zvimwe kwete kuti mabasics akafana nekuti wheelchair zvokuti munhu akaremara anofanira kugara atonyorerwa pasi kutonzi ningi ari kufanira kutoningina achipuwa yakasakara zvochi pachiitwa mafollow up. Munhu anofanira kungosvika kana kuchipatara akatotora ndine mwana wangu yasakara unzi but akataura kuti painosakara inosakara after chakati dzoserviswa munongouyawo muchizongonoservisirwawo dzinenge dzafa because vamwe vanozoitawo kune nini dzevanhu dzimwe dziya dzinoti vanozotanga kurova dhiri chekuseri. Zvakadaro zvichiitwa unoti nyika inoramba iri the same here, vasingachitoshande machembere nechinchi vachiwanawo salary nyana. Pane kuti toswera tichinzi mari mabusinessmen uyai muunganidze mari mudonatere ZANU PF ine basa reko party iyo party yekuti itode vanhu iri topromota chimhondi zvayo. Vanhu ndo basa rongofamba chichikidzira vanhu voda vonzi yo donaterwa mari. Saka uchimenza vanhu vomuda kuti vatambiswe salary kuti ramba chichikidzira vanhu tozodii mangwana. Ngavanotsvaga mabasa ndo vanofanira to lead by example, especially inani todi kuona munhu weZANU PF achipuwa kana chikafu kana achipuwa kana chinhu achidonaterwa. Why achipiwa? Handiti yari tofara kuti akati ngirikine party yake iri kutonga. Saka anofanira kulead by example, oita mabusiness, oita madhiri, ototsvaga mari yake ega because ndo zvinhu zviripo. Kwete kuti ototi aripo paline apa roda kutomirira upuwa mari upuwa mari nani kuda kuita usimbe. Fuck off. Endai munoshanda, nyika yakatonaka kwamuri. Handidunzwa kuti munhu weZANU PF anotaura kuti nyika haina kunaka. I don't want to hear that. Kana wakutotaura kuti uri kuti munhu weZANU kuti nyika haina kunaka, wakuita sei? Unenge wakudii? Unenge wakutomirira election paya because wagara ukazvibhitira kudhara. Saka itsvaurimo imomo. Why vari kuda kutsvagirwa zvimaningiri zvekuti vanozopuwa mari vazopuwa chakati. Atidi zvinhu zvinopromota political party, toda zvinhu zvinopromota maZimbabweans, macitizens, mayouth vachiona maopportunities everywhere. Kwete kuti zvinhu zvese iwe ndanzwa pamwe kuchiko kupenwe kwanga kuchitaurwa zvichinzoni vari kuita basa rekungopa vanhu was it Kwekwe Rusamwe vanzwana vari kunopuwa mastands ikoko vari kungopa mayouth eZANU PF ndo vari kungoallocatwa chete. Kana usiri muyouth weZANU hauna chori kuluma. Saka vanhu vese vakutomasquareda, they even know kuti hakuna novada deep down kuti ningiri ndiri chaiyo weparty. That's why vakutanga kuti mabusinessmen munouya muchiisawo mari yakadai so. Imagine zvese mabusinessmen zvakaunganidzwa zviya unotonzwa zvakutounganidza million ndo zvatosara ipapo mita million. Ndakaona musunhu hanzi masalaries
emanhingirikini atoonekwa kuti zvoitwa sei gadziriswa zvemasalari umwe atipiwa ma$3,500 because team riri mupolitburo lowest paid wemuzanu PF kwete wemuzimbabwe wezanu anenge piwa $700 maybe paundo anotsvaira matereti aya anenge piwa $700 ko teacher ko nurse ko doctor atatotogona kutolista zvikadingina komusoja because masoja vakakosha kaisecurity yenyika mapurisa chikuti vaite huori vaswera vachishungurudza macitizens chii is because havana mari yakanyota shoma dai vaipiwa mari nemusoro inotenga those guys vangadai vari the peace because vari professional basa vanorova ini nangu ndotovabiga ZRP I respect ZRP zvekutodaro because ndozvati zvebasa kana vakuda urume vaya aiwa basa vanorova but onaka unozorova basa unenzara here vanozongopinda chizimbabwe chinozongoyota but mbudzi inozvikapi yakasungirirwa because nyika chacho ikatonzi mutemo yese iri kutedzerwa zvinhu zvese vanhu enda straight way zvese zvinotorunzanzi vanhu vanozvinzi vari kuita sei nzvimbo zvimakono zvimabhesi pari kunzi pari kuzoitirwa weti pikanyatsorwa mutemo chacho kuti babata kubata muchita weti find yenyu ende handi munonyatsonobatira find chacho vanhu nai vakanzi vakutanga kushanda basa vakana hwani munhu anomboswera achida kuita zvekutonyora because munhu anenge aziva kuti mari yangu ndikutoipuwa but ipapo anotangira pakuti mari yacho zvakangodaro so ndo panenge pachinetsa zvinhu zvese sorry zvenyu ndingida zotanga ndanyautaurisa because tokona kuswera hai nyaya dzakadai so dzini ndotoswera ndenda kutonzwa kuti nyama dzisimba rakutanga kutodzoka manje nditonzwa kuti chii chakadaro ichochi ngapagadziriswe ipapo vanhu vese vari kunyingirikini vari padhuze negirikini ndozviziva kuti mimi ndimune muchitozvinzwa zvese zvateichitaura izvi nanditaure on behalf of inini ndegeni kana nditotaura on behalf of vanhu vese check the numbers don't lie ndichotaura nditozva kuti guys vanhu vese avo ndozvavari kunyingirikana ndozviri mupfungwa dzavanhu vese kuti ko ngatimbotanga kana tabuild our own Zimbabwe atichade unozva kuti we are sick and tired inini nezuva ndichizvo and I will never promote munhu anofamba achitaura zvakashata about Zimbabwe never. We love our country, let's build our country zvokuti nyika inovakwa nevene vayo hazvifanira kungoita chorus yekungoimba kuti inovakwa ngatitoitanga atina time yekumbobuilda political party kakumana zvikombodonzi turamboti mabusinessmen uyai nemari timbobuilda political party ngazvimboiswa paside mabusinessmen uyai nemari tibatsirane kuvaka nyika iyi kweretesai nyika mari kana nyika yacho isitorina mari kana zvichiita nditi mune mari yakawanda kutodarika nyika here makomanemi kweretesai nyika kuti iite mari nyika ifunctione katotoziva kuti aiwa bowa kumana zvatoita kozoitawo tumwe tunenge tuchingomasquareda turi imomo tuchitanga tumabusinessmen totichitaimira matenda datenda hapana mabusiness zvikuranwa vamwe vachafanira kutobviswa ipapapo kuti uswera uchitinyangadza kuti muita mabusiness ekuita sei kwacho murikutosvetawo mariwo hurumende zvimwe zvacho tichizviona tisonyaya toda kutaura but vamwe vacho vari kuita mabusiness at the end of the day ari genuine but zvimwe zvacho kungonomasquareda zviri ipapo saka hapana zvekuti tingamboitwa zvekufamba ipapo zvakaoma mazimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastart permit batai kambani inonzi education research inotungamirirwa nana mukoma Owen ndoshasha vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko hazvitombonide kutravela vanokuitira vari ikoko uri kwauri ikoko but zvawakufanira kungoita chete chikuita se kuvabata panamba dzavo even those who are outside the South Africa chinodiwa papassport yako kuti ukwanise kungoichitirwa iya inonzi entry stamp ndokuti zvinhu zvako zvinge zvichifamba kana vagara vari mukudhara iwa rutononoka kutanga business ndiwo rutononoka kutobata basa garai mataura needucation research ikuitire zvinhu zvenyu izvezvo musazotanda kukuudza izvo zvikuita kuti vamwe vanhu vabudirire munyika.